Hello guys, tokuchingamidza muchirongwa chenyu chamasecret namaconfessions. Tadzoka zvakare muzuva ranhasi tine nyaya. Regai titange neyekutanga. Tete muri sei? Ndiri mukomana ne26. Nyaya yangu iri pakuti ndinoshanda kukampani inoita zvemagetsi. Saka manager wekampani anobva kuNamibia, munhu mutema. Saka muridzi wekampani murungu akariloketa ava kuAustralia. So sezvo manager ari muNamibian, sometimes pakabuda basa kuNamibia tinoendako zvemaweeks. Anowanzoenda neni neumwe muzukuru wake, tinoenda tiri 3 cause company tose tiripo 6. Vamwe masasko ende vati kurei, vatiwa kuma over 38. Saka patinoenda kunoshanda kuNamibia tinogara kumba kwake manager uyu cause ane imba muVindoko yakati kurei. Anogara nemhuri yake, mukadzi nevana 4. Saka pandakatanga kushanda mukampani, manager uyu akangondifarira anti zvese bo cause munhu anofara zvisingaiti uye ari free. Saka aingonditi my son in law. So till vanhu vese pabasa vangodedza vachinditi in law. Vamwe zita rangu rekuti havatorizivi tete. Saka zvakadaro patakatanga kuenda kuNamibia, mukadzi wake the way yavakandiwelcome kumba kwavo vakaradza kuti vaiziva little bit about me. So ndakangoti maybe vakaudzwa cause pese paifona manager kumba kwake zita rangu aitoritaura. So language ndiyo yaindirova. Ndaingoti pamwe kungotaurawo cause manager aindifarira zvandaiona tete. Saka takasvika even vana vavo 2 boys ne2 girls, but umwe musikana mombe atove kumurume, but muno muSA ende murume uyu toshanda naye. Oh well, saka tasvika zvese bo tichinoshanda tichidzoka, ndinobatwa bo tete. Saka mai vacho vakazopedzera vakutonditiwo my son in law. Ndaingotiwo kundifarira uye vanhu vatoone chinzvimbo muchechi. Saka vanhu vanonamata family yese uye nice and respectful family. So indiri munhu wedoro ndonwa. Saka vanoti son in law inwa doro harina kuipa, chakaipa munhu. Saka one day last day vakazondibvunza kuti une musikana here son? Ndikatoseka ndikati yes papa ndinaye. So face yakaita kakuchinja. So ini ndikabva ndati indava papa. Vakati kungodawo kuziva my son aripi musikana wake ndimuone. Ndikatoti ari kuzima hatsi kuno. So his face looks so happy. So zvakatondishamisa kuti sei vafara ivo vane mwana musikana ne21. She is beautiful auntie, ane respect. Saka muna May this year takaenda kuNamibia, but not for your work. Takangofizita edu, ndaifanira kuenda kuZim. Saka vakatondidisturba. So ndakangoti mama zvavati uya kuno kuNamibia rega ndiende kusata ane time. Since December aingoenda murume wavo. Saka ndakasvika ndikabatwa bo tikatoenda nemwana wasikana nemurume wake. So mom vakati kukudeedza kwataita ndine nyaya yandaida kukuudza my son. It's been long but nhasi ndazvipira cause ndakaona kuti uri munhu anotiremekedza nefamily yangu. Hapana any complaint towards you. Saka ndakatononokerwa nekunzwa cause as far as I know ini ndiri munhu asina zvipande. So vakanditi aripi musikana wako son? Ndikatofara paya ndikati asava kuda kundibatsira kurorera cause I'm supposed kunorora December end. Hama dzangu dziri kuziva uye hama dzake iye musikana wangu ariko kumusha kuMount Dauro nokotete. My bae, she is beautiful anti, ndomuda kumudisa zvese ndomuitira anti. Saka pandakati ari kumusha ndikati December ndoda kutonorora, vakabva vapika anti vakati no my son. Saka zvakandishamisa cause ndiyo vandinoti mom. Saka ndakushaya kuti ndovati. Vakanditi sorry hako but kuva honest ndikuda kuti we part of our family. Ndikati inga nhasi ndiri pano mom, ndaifanira kuenda kuZim but I chose to be here with your family. So nditori part of your family mom. Vakanditi ndiri kuda iwe nemwana wangu mudanane. Tete zvinhu zvandakanga ndisina fungiro nazvo kana feeling handitorina. Yes akanaka anti kutomukombera nemusikana wangu hazvitoiti cause musikana wacho munongoziva vanhu vane mari plus life yavo. So ini tete nedaro musikana wangu ndomuda zvekutomuda. Saka ndakati muri kujoka here tete? Vatori serious. Even now manager he always ask me kuti wakazofunga here, please don't disappoint me. Ende mwana wavo musikana she's already agreed tete cause pavakataura nyaya the following day takatonzi budai muri 2 mumbonotaura. Guys, musikana ari kutoda cause she told me kuti since the day rawakatanga kuya pano 2 years ndakakufarira uye mom vakazoona mapicture ako mufoni yangu. So pandakaona daddy achikufarira ndakafara. So inini ndikangomuti let me think about it. But possibility yekuti togona kudanana i20% cause musikana wangu ndomuda. Saka nyaya iripo tete nedare December kusvika musikana wangu ari kuZim akufara tete
poor lady hapana chaakuziva. Apa hama dzangu vanodanana, dzinomufarira. Ndikati vanomuda kunyepa, but vanodanana. Anotoenda kunobatsira mai vangu basa, zvese anoita. Apa wekuna maybe hasati ava musikana wangu, but pressure manje, she always says anondida. Kana paprofile ndini ndakaiswa, even pamastatus every day. Apa ini handitoisi picture yake kana mufoni hamuna. So baba vacho vakatora certificate rangu remagetsi nepassport nepermit, cause macertificate nepermit ndivo vakazonditoresa kambani. Saka vakuti kana usiri kuda zvinhu zvako hauzviwane, uye I'll curse you now. Auntie, ndikusanga nima problem. Mota yangu yakaiswa petrol instead of diesel. Yakabva yauraya ma-injectors ne-diesel pump. Apa ndakazvitenga cause set yema-injector 10,000 plus pump 15,000. Haisi kuita tete. Apa mota ichiri nyama. Mari yandiri kuburitsa so. Apa phone iyi itori nyowani yandaishandisa yakangoti Z, yanga isina kana 2 years. Auntie, iPhone inonzi yakasimba but dololo now. Paka meantime, ndakaspenda mari inokwana 32,000. So ndodiwe dare, please help. And manager akatoti kana basa unogona kutorishaya. Ndona kunge akaganga ini. Tazvenzwira our young brother atopinda nema1 child because family yacho iri kutaura kuti kana ukasadana nemunhu nemwana wedu takutokuomisira upenyu. Izvezvi vatora macertificate yake, vatora passport nepermit because akatoriswa nekambani. Like he's just blackmailing him. Apa uyanga atoisawo date rekunorora muna December. Saka zvoitwawo sei naivedwe. Nanisana namboona vanhu vakadai. Like vari kumisa mukona. Like this is a forced marriage. Handizivi kuti guys munofunga kuti kudi. Apa autaura kuti kwai mota yake yakadigwa petrol instead of diesel. Yakauraya ma-injector, yakauraya pump. Vakutomusabotage kubasa. Naida kusuggesta kuti atsvake rimwe basa. Because apa I think the best thing that you can ever do is to leave. Utsvaka rimwe basa usiya company. But manje zvinoitwa sei kana kuri kuti vakutorera passport, vakutorera permit, vakutorera ma-certificate. Mwana ari pama1 apa handizi kuti guys munofunga kuti kudi. Alright, tikatipinde munyaya inotevera anzi makadi tete. First of all, I would like to thank you for your program. Inobetsera vanhu vakawanda. You are coaching my lives evanhu vakawanda. Ndiri mukadzi ane makore 30. Ndakasanganawo nezvinhu zvandakasangana nazvo. Ndoda kuyambira vakadzi kuti varume vevanhu siyanai navo. Kuita siyana navo chaiko tete. Ndakasangana neimwe rich dudu. Zvinhu zvayo zvakaoma tete. Munoziva munyika hamuna mabasa. Zvinhu zvainge zvakaoma tete. Confession yangu ndichaiti siyanai nevarume vevanhu tete. Ini am one of those people vakambodana nevarume vevanhu. Mazuva eCovid ndakasangana nemumwe murume wandichati kuda uyu kuva Ernest akandinyepera kuti aiva single. Ndoziva vamwe muchafunga kuti nhema, uye kune vamwe vakadzi vanoteverera varume vavo kuti aiwa wangu hanyepi tete. Zviriko kune varume vanonyepa, kozotiwo vamwe vakadzi vakaita ma-single mothers nekuda kwekunyeperwa. Saka ndiyo situation yandakasangana nayo nekuti handina mudzimai. Iniwo pekutanga ndaive ndisina basa nazvo because I was eyeing the bag. I was just in for the dollar ndochokwadi. So we started dating. Taidanana tichiwirirana. After 9 months tete I fell pregnant. Ndobva ndaudza mufesi kuti ndabata nhombo. Mufesi akatanga kuramba nhombo achiti haisi yake. Ndakashamisika kuti aigoti haisi yake sei taionana yaigova yani. Mufesi akarambisisa akati ndibvise nhombo. A few days later the wife akandifonera tete. Sekutaura kwandakaita handina kuziva kuti mufesi uyu wandichati kuda was married. Mukadzi uyu akapopota achiti murume wake aitaura zita ravo paanenge akarara. Saka akabva nditi ndisiyane nemurume wake. Zvekuti I was pregnant zvichataurika here? Ndakabva ndamuudza kuti ndichasiyana nemurume wako, asi murume wako ndiye akandinyepera achiti ainge asina mukadzi. Mukadzi wako kuda akatsika madziro akati zvauri kutaura hazviitiki, murume wangu hanyepi. Kuda aingaudza mukadzi wake kuti ndini ndaita basa rekumunedza. Ini mukadzi akandidudzira pachena kuti ainge audzwa pachena kuti ndaizviziva kuti murume uyu aiva married. Kung'anga mukadzi wakuda aingaaudzwa kuti ndaida mari yake chete. Akanditi chero ndikasiyana nemurume wake aizondigadzira kundiuraya chaiko. Ndakatoshamisika nazvo, asi ndakamuudza point blank kuti unochengeta munhu ndiMwari. Tete, point number 1. Ndaisaziva kuti mishonga iriko. Ndakakura family yaisatenda mazviri. Chatakakura tichiziva ma 10 commandments.
chete. I only knew kuti kudenga kuna Mwari. Chandaiti kutadzira Mwari was kuchikora ma 10 commandments. Mfesi wangu kuda akabatanga kuramba nhumbu iya achitiza ndobva ndafambawo ndokuenda kwandakaendawo. Mashamwari angu ndiwo akandikurudzira kufamba kuti ndinzwe kuti zvakamira sei. Ndakafamba ndikaenda kwandakaenda, ainge fortune teller muprofita, asi ndoda kuti nditaure ndichiti Mwari aiziva zvaitaura paakataura mashoko kuti munhu asaenda kumaprofita mafortune tellers aya. Vanhu vasaita deal nevanhu vanoita zveoccultism. Ndapota don't. Saka tete takafamba ndikaisa mari mundiro inoiswa mari. Ndaisa mari, mukadzi uya akabva nditi zvauri pama1 naiwe. Akabva andiudza kuti ane murume waaiona wandaifambidzana naye, asi mufesi uyu ane mukadzi, asi ainge ambokuudza here kuti ane mukadzi. Ndakavaudza kuti kuda ainge asina kumbondiudza zvemukadzi, chainge andiudza ndechekuti aiva nababy mama. Mukadzi uyu akandiudza kuti mufesi wangu kuda aive nemukadzi nevana 4. Ini hezvo ini ndainge ndaudzwa kuti kuna baby mama nemwana 1. Mukadzi uyu akabvunza kuti ndaida here kuenda pechi2 pabarika. Mukadzi uyu akati dai wasiyana naye ipapo zvenhumbu zvanga zvisati zvabuda. Ini ndikati kusiyana naye kwainge kusingaiti because ndainge ndava nenhumbu yake. Mukadzi uyu akanditi munhu wauri kutamba naye ipfambi rume, asi pandaispenda time naye hapana chandaiona, chero kubasa kwake ndaenda pasina chandaiona. Madzimai vaya vakati problem ivepo ndeyekuti mudzimai wakuda anobata zvekuti anogona kukuuraya. Ini mukufunga kwangu ndaiti hapana zvakadaro, saka ndakabva ndabvunza solution. Ndakabvunza so ndodii, vakati the best kusiyana naye, asi kumberi uko ndiri kuona barika. Then akabva andipa zvekunogeza. Tete ndakarohwa confusion. Ndaimboramba nyaya yeabortion asi ndakazoita give in, then ndikabva ndanoita abortion. Tete nhumbu iyi yaindirutsisa kwete mbichana. At first I was raped ndokuita nhumbu, saka ndaitoziva ma signs and symptoms enhumbu. Tete nekurutsa I could not function. Ndakabvisa nhumbu, mufesi wangu started feeling bad nedecision yatainge tatora sekuti kumba kwana kuda vaiziva nezvenyaya yangu. Saka mufesi akabva atanga kudzoka kwandiri achiti family yose yaiziva nezvenhumbu iya, saka dai ndisina kumboibvisa. Tete handidi kunyepa, mufesi wangu kuda uyu ndaimuda kwete zvekunyepa. Zvadaro tete ndakadhisaida kuita imwe nhumbu nemufesi wangu, ndobva ndamuudza kwava kuiramba futi. Hanzi mwana iye handimbofi ndakamuda chino. It was just crazy. I think tete chaita ndirambe ndakabatira ndechekuti murume uyu mari aiburitsa kwete mbichana. Ndairamba ndakatenzera mari tete. Some days he was sweet, mama days mahora. As time went by, wife akatanga kundifonera again threatening me achiti aida kundiuraya. Tete mukadzi aipopota manzwa. Mamwe mazuva aitofona achichema achiti uri kuparadza imba yangu, asi tete I just didn't care. I guess I was selfish, stupid and madly in love nakuda. Then ndakabva ndamove out achibhadhara mabills and everything. He was actually nice. Tadaro ndobva ndaona time iri kufamba, ndikaona senge kuda aindishandisa. Ndakabva ndamupa ultimatum yekuti if you don't marry me I am out. Kuda akabva aronga zvinhu zvake, then he married me. Pakandirora tete ndakabva ndatanga kufila fun kungonzwa kuti izvi hazvisi right. Takaenda kuhoneymoon, ndikafonera mai vangu kuti munhu handichada. After honeymoon takadecida kuita imwe nhumbu. Talk about stupidity. Yes, ndikapiwa mishonga yekuita miscarriage. Tete ndakatanga kurwara nekurutsa. Kuda was only there for the first 2 months dzenhumbu. Pamwe pese aiva ashamula. He had disappeared. Mozwa kuti ndakaona kuti handina kana kungwara. Apa nhumbu yava 4 months yakura haichabisiki. Apa munhu hachabatiki. Ndikati zano nderipi? Kwava kuposta maphotos eroora kuna maiguru, ndikati zvinetsani koko. Kana achindiignore better ndikonzere hafo kumarriage. Apa maiguru vaindiudza kuti ndiri hure, ndiri musikana wemubhawa, handidiwi. Kudai so maiguru vakatsama shema. Maiguru vaiti vakabva kwavanobva vaitofona vanga vasingavanze zvavanenge vaita, vaitoziva nezvekurutsa kwangu. Vakatonditi hausati wakaura. Apa maiguru vanga vasina muchato, kwava kunochata vachiposta mapikicha vachikisana nakuda. Apa ndasiyiwa ndega nekamimba kangu. Apa chikafu
chakundinetsa kutya. Ndakaona tete murume achabhadhari rent chero kutenga chikafu. Ndaigara ndichingochema kusvika umwe musi maid wangu andiudza kuti ainge arota baby mama vachida kundikuvadza. Mind you, maid wangu ndainge ndisina kumuudza drama rese iri. Ndainge ndangoti murume wangu ana baby mama vake vane drama. Maid aingoti mudream rake iri mukadzi uyu aingoti ndoda kumudzidzisa kuti murume munhu hadananiwe naye. Hope idzi dzaitaura chokwadi hadzo. Tete ndakazongopfeka zvinhu zvangu kwaudzokera kumba. Bhudhi vangu akatozondifondera achiti situation yangu yanga isina kumira mushe. Ndaibhadhara about 400 USD per month yemainjection ekuti ndisarotse. Saka murume paakatanga kusunga mari ndipo pandakatanga kuona mawani chaiwo. Tikaendawo kumwe kwaizikanwa ndikanobetserwa nezvenhumbu kwaizikanwa nabhodhi vangu ndikamanifesta. Madzimai akandishandira achibetsera akatotsindira kuti zveshuwa wakagadzirwa. Ndichidzoka I was feeling better. Kwava kurasa muteuro uya wandainge ndapiwa kurutsa kuya ndokutanga futi. Tete ndakaona moto. Umwe musi ndokuenda kumashops ndobva ndasangana neold friend kwava kubvunzana nezvahabi. Ndakabva ndatanga kutaura situation yangu. Vanhu nekuona kwandanga ndaita vaitofunga kuti ndiri positive. Ndikatanga kurudunura situation yangu nemo. One of my friend akanditi pane wandoziva. Ndikatomboramba asi ndakatozoenda eventually. Takasvika kunobetserwa mukadzi uya akatanga kunenzura tsitsi akandigeza nemishonga ndikatanga kumanifesta. Ndikatanga kuona zvinhu zviri real. Akatondiudza kuti mudzimai uyu aiva muroyi and I was suicidal. Ende zvaiva zvechokwadi. Ndaida kuzviuraya sokuti ndainge ndisinganzwisisi zvaiitika mukati muupenyu hwangu kuti wororwa woita nhumbu munhu okusiya. Ndakazozvara kuda wanted nothing to do with me or the kid and I accepted kuti mwana ndewangu ndichachengeta ndoga. Asi vanhu vanoda kukucreatira maproblem kuti mwana achatsvaka baba vake njani. Baba wemwana uyu ndakambozama kuti vaite relationship nemwana tete asi the guy haatodi. Hanzi ndoda maDNA handina dambudziko nazvo tete. Asi musi wacho wemaDNA murume hana kubatika. I've accepted kuti ndizvo zvazviri. Asi tete I regret what I did with the married man. Kutoperera pamurume munhu and I always ask God to forgive me nechitadzo chandakaita. Asi tete ndinoda kutenda Mwari nemurume wakandisanganisa naye, murume anondida, anondinzwisisa. Ndakasangana nemurume ndine nhumbu yemwana wangu akandida. Ndakadaro tete ndakangoita zvekusangana kwava kuchinjana namba. We started talking. Murume wangu aigara kunze kwenyika. At first ndikatirega ndiitiro mapepa. Moziva kana wakambojutwa tete unenge uchiita trade consciously nekutsamwa nezvandanga ndasangana nazvo. As I grew to love him genuinely tete and I'm so in love with him. I'm loved loud. Even his family they are God sent. Family nerudo iyo itete man. Zvinoita senge zvine zodzo. Tete kune varume vane rudo out there. Ndiri kuona kuti pandaiita miscarriage ndakaita it was because ndaizama kufoseredza rudo. Ndaisafanira kuita mwana nemurume munhu. Ndakasangana my current husband ari a divorcee. We met and we clicked. Tete ndaisabelieve kuti zvechokwadi he was divorced. Zvakandataura ex-wife some of his relatives. He was surely divorced. Takada napaya, the guy proposed with the diamond ring. We got married. Kutochata chaiko. Tete, I can't thank God enough. My marriage is blessed tete. Kunzwa kuti ndinodiwa. I've been to different countries. Ndichienda kuma holidays. Tikambogara ku Dubai. Now we are staying ku first world country. Everything is just small. My husband can't get enough of me. Pandiri ndipo pari. Zvekuti anotombosekwa nema siblings ake tete. Ini hangu ndiri happy. Asi I learned my long life lessons tete. Vanhu ngavasiyane varume vevanhu. Vanhu ngavasiyane kuda kuzvarira varume vevanhu to prove a point tete kuna maiguru. The truth of the matter is varume ava they will never leave their wives for a side meal. Chero kava what simbi say tete pese pandinona matter. I always pray for single mothers kuti vawane your peace. Now that I'm married, I understood the pain that mukadzi wakuda felt. With the way I love my husband and the way he loves me, I can't just imagine him betraying my love for him. I would be too crushed and behave like mukadzi wakuda. Ndakadzidzawo zveoccultism. Vanhu ngavasiyane nazvo tete. Nothing good will ever come out of it. So kuti ini nakuda taiva okay kana ndashandirwa. Asi kana pasina kushandirwa it will be fight. Ndinoda kuti kuma singles ladies ari pano musapinda muzvinhu zvamusingazivi.
okunzwisisa zvekushandirwa like I did. They've been diagnosed with anxiety, depression and post-traumatic stress disorder. Handizivi kuti ndiwo mweya wekuzviuraya wandainzi ndakasairwa here, o ana madzimai vaiclaima kuti vanoshandira just messed up with my head. Asi advise all masingle ladies ari pano kuti zvevarume vanhu siyanai nazvo, hazvina kana deal. Ukaona wakuda kupinda mukuda murume wemunhu, be reminded of my story. Ndakapotsa ndafa nemarried men. God's timing is the best. God knows the plans he has for each of you. Lastly, Tete, I just wanted to thank you for this channel. Tikudzidza zvakawanda. Thanks, Tete. Tazvinzwira toga, handiti mazvinzwawo. Vakasvika, makapindana mune zvakawanda vachirwira kuda, asi kuda vachona pekutanga ainge avanyebera. But I think pambachona unotoona kuti sin inoita kunge mudslide. Ukapinda kudai unoramba uchinyura uchitsvedza uchienda kuti uzodzoka kumusoro zvinotinetsei. I hope mazvinzwira mega. Alright, regai timuverenge nyaya yekupedzisira. Tisati taverenga nyaya inotevera, ndakaona macomments mucomment section amwe achiti nyaya yekudiaspora insurance inyaya yechokwadi here, hazvisi zvekudyira vanhu mari here. Saka nhasi regai timbonzwa maexperience evanhu kuvanhu vakatora policy iyi. Many people have been asking me how did I manage it, because they could see that everything was there, everything was just happening, things were being paid. So I've told people that it was through Diaspora Funeral Cash Plan. So I would advise everyone to join this Diaspora Funeral Cash Plan. Their policy is good because it took all the weight off my shoulders. Alright, regai tipinde munyaya inotevera. Please hide my ID. Tete pano ndiye kutaura zvakaitika ndichikura. Mai vangu vakatibereka tiri vasikana vatatu. Ini ndiri mukuru pakuzvarwa. Baba vedu vakashaika tichiri vana vadiki zvekuti vamwe vanonditevera vachatorangarire, asi ini tinongoti ndanga ndane makore 6 ekuberekwa pakashaikwa baba. Amai vangu vakadzokera kumusha kuvabereki vavo vakatitora tese sezvo vakaona kuti panga pasina chavo kumba kwa baba vedu. My mother is a very hardworking woman, saka vakatanga kushanda kuti vakwanise kutichengeta ini nevanin'ina vangu. Vachienda kuSouth Africa kunoita mapiece job, vodzoka kutiona after every 6 months. Panguva itete amai vanga vazobva kuvabereki vavo vave kuroja pedu tega, saka vaitisiya nemunin'ina wavo aitedzana navo sezvo tainge tiri vana vadiki. Tete ini handingati mainini ava vaive neutsinye huri pachena, but vaita zvinhu zvekuti nanhasi ndinozvibvunza kuti how come munhu angataura mashoko akadai kumwana wesister yake. Sevana pakutamba waiti ukasvibisa hembe waibva wanzi iwe baba vako vanomuka kumakuva here vachitenga sipo yekuacha. Hey, kana kuti ukasiya chikafu muplate monzi baba vanomuka kumakuva here vachitenga hupfu. I remember very well pamwe pandaiti ndikakanganisa so ndonzi iri rakasviba kumeso zvese nemoyo. That time I think ndaiva grade 2, so nanhasi ndikazvifunga moyo wangu unotsemuka, handidi kunyepa. Dzimwe nguva ndaitukwa kunzi zigorosviba. I'm dark in complexion, so it really affected my confidence growing up. Ndakakura ndichifunga kuti ndakashata. I'm crying as I'm writing this nekuti it just brought back all the memories. Ndakatanga kugona kuwacha magumbezi nemaoko ndiri grade 2, as well as washing my own clothes. Tichiwacha nemanin'ina vangu tiri vana nekuti mainini vaisabata. I remember momusi vachiwacha hembe dzavo nedzevana vavo, ndokuona kuti vakange vabatanza dress remunin'ina wangu pavaivaburitsa hembe dzavo. Vakawacha hembe dzese vavasiya dress riya, vakamuudza kuti mvura yavo yavaiwachisa yaive yapera, so aifanira kuzowacha ega. Mai vedu pavaidzoka taisambotaura sezvo taive vana, and panguva yacho handifunge kuti we had that emotional intelligence to communicate our feelings namai. I've grown up now and have learned to forgive without being asked for forgiveness for my own peace of mind. Amai takazovaudza takura, asi vakangoti mazuva ano mainini vakura and she's now a different person, which is disappointing, as I feel like she should have acknowledged our feelings and confronted her, as I feel traumatized for life. Amainini vangu
vakabereka vana vavo vasikana vaviri. Asi ndikakuzwa kuti musikana mombe akasvika grade 7 asingagoni kana kusuka maplates, akatanga kudzidziswa kumabasa emombe pagrade 7 achidzi ngaasuke maplates anwira tea chete nekuti achiri kudzidzira. Zvakaoma hazvo vedue wotarisa mabasa taitiswa namai vake tiri vadiki. Soka iye zvino ndakura tete nditori married and one of my sisters ane mwana wake. Mwana uyu ndinomuda zvisingaiti sekunge wangu, and I can never imagine any of those words kwaari. His opinion of me matters kwandiri a lot, and kana akura I never want that child kuti afunge kuti amai guru vangu vanga vakandivingirei naye. I can never understand the things my mother's sister used to do and say to us tichiri vana, especially kwandiri, nekuti ini love yandinaye so kumwana wesister yangu munhu wese anondiziva, anotoziva nezvake. I remember musi ndakamuka makuseni ndikakumbira mari yekuservice day kuchikoro ndikanzi wakadi kutaura nezuro, manje handina. Ndikaenda ndisina mari iyoyo, apa mateachers aikunyadza ukaenda usina mari yeservice. Tete, it's a lot of things zvaiitika tichikura. I do not blame my mother because she was a single mother and only trying to provide for us, so she had no choice but to leave us. I just want to encourage my parents out there kuti please try kugara nevana venyu mega when you can. Asi kana usingakwanisiki, talk to your kids muchivabvunza zvinovanetsa, nekuti kwapera makore akawanda ende ndichiri nebundu pamwoyo wangu because of the things zvandaituka. I never confronted amainini vangu ende tinogara kwakasiyana, so hatuonani kunze kwekutaura pamafamily group, but directly handitauri navo hangu nekuti handina nyaya navo, asi tikasangana tinotaura as if nothing happened. Ndoona sekuti tichikura vanhu, people around us were bitter people. Vanhu vakanga vane moyo wakaipa towards vana. Unoitira mwana moyo wakaipa. Munyori, I just want to say to you, you are me. I can relate pane zvese zvamanyora. Ndogara ndichizvitaura pachano pano kuti kana ukasirwa mwana, kana inini ndikasirwa mwana, ndinoziva kuti munhu andisira mwana has entrusted me nemwana uyu. I have to be responsible. Vana vatinoitira utsinye tinofunga kuti havafungi, mangwana ndinhasi. Pane mashoko ekuti baba vako vanomuka kumakuva here vachizowacha, baba vako vanotenga sipo here. Asi mainini handiti vanga vanzinasisi vavo vauye kumba, mama ndio vaibhadhara rent, vauye kumba uzosara nevana. Saka why can't you just do your job? Ngatidzidzei kuva vanhu vane rudo. Ende kamwana kanhasi kane madziwa, kamuri kuona kane madziwa, kane mabori, kane tsvina kakachenuruka, mangwana ndiye president. Ndoda kuudza kuti vana vose vamunodadira mangwana zvavo zvinoita, because kudenga kuna Mwari and he is a fair judge. I don't know kuti how can she heal, because ndanga ndatoti ndasuggesta kuti amudi here kutaura natherapist, vakati no, I don't want. I listen to you and you are the therapist. Kozotiwo vakakomenda vachiti ndinonyanya kutaura nezvebhaibheri, like my reference is the Bible all the times, munonyanya kuti Mwari. Ndoda kungoti kwamuri, unfortunately handina rimwe bhuku rekureferensa, because my morals nema values edu angu personally, they come from God. Where else can we go? Hatina kumwe kwatinogona kuenda. Ndo zvandakakura tidzidziswa ndizi kana imimi kuri kuti mune imwe solution, ndipe ibhuku rekureferensa next time kana kuri kuti pane zviri kuitika, because where else can we get? Even mukoti chemo munhu anosumudza bhaibheri onzi taura kuti zvauri kutaura zveshuwa pamberi paMwari hausi kunyeba. Bhaibheri ndiyo reference yedu, ndo text book redu. Unfortunately, there's nothing that I can do about it. And kune vanhu vasingadi bhaibheri vanouya pachannel pano, sorry, pana patataura nezveBible. Number 1. Number 2, kana munhu atumira message, I want you to understand one thing. These are real people vari kutumira nyaya dzavo. Handiti these havasi marobots, vanhu. Munhu kana achitumira nyaya yake ari kutosikawo help. Ende kazhinji kacho imimi kana mouya kuzoteerera nyaya, bosi muri kuda maconfessions, muri kuda nyaya, muda kunakigwa, you want entertainment, chamunongoda kuteerera. Hamutombomupi munhu iye solution. When I do that, mondishora. So I don't know kuti tiite sei. We need to find balance. Ndisanyaya yekutaurisa. Asi vanhu havatova kudi, because munhu anenge atoti vedo ini handichazivi ndiite sei. Ndipewo advice. Ndompa advice moti iwo unotaurisa. Tomboenda kumashops. Nhasi tauya pano nemapoto. Mapoto eKlee Morgan. Alright. As you can see, mapoto hands are non-stick, non-corrosive. They steam the food. Life guarantee.
kana poto iyoyo if anything happens unonopiwa imwe. The value is 15,000, but at the moment they're going for 12.9. You pay 464 per month for the next 24 months. Ilikuya ne air fryer, which is worth 10,000. Cooks in your absence. The air fryer cooks in your absence and keeps the food. Mukana muri ku South Africa mchida mapoto eku Lee-Morgan. Hanzi munongobhadhara 464 pamwedzi kusvika mapedza mapoto acho akanaka akasimba inonstick uyezve ane weight. Munongofona panhamba iyo handiti regai tipinde